as always. Andisi kufara kusvika pekupedzisira muri kuzvinzwa. Mwana wenyu Chale kufuta riya rapwanya windo rangu. Uri kuti ikwewe. Zvakatotaura ndizvozvo. Kana uchiti Chale uri kuti chii? Ndiri kuti mwana renyu Chale rapwanya windo rangu kumba kwangu. Iwe usade kundijairira always wazvinzwa. Usade kugara uchindijairira handina zera newe. Matotanga. Uri kuti Chale? Matotanga. Ndati uri kuti Chale ere? Iye. Saka zvinoshamisa kupwanya kwa. Do you know nyararai kuti zimu mbona chance yekutaura. Kuti nyararai mejilimba, nyararai. Chanzi wewe. Mejilimba nyararai. Uri kuti do you know kuti last time Chale akaba mari yangu ndikanyarara ndakuya kuzokudzai. Akaiba pai? Mba mangu. Waite inaye Chale mba mako paka zokubira machicha kaya chaiti. Amejilimba act like munhu mukuru imimi. Act like a mother amejilimba. Why are you doing this to me? Why muri kundidara? Chale. Ndatadza here kuyo sorry kuti munhu ndikanyira windo rangu. Ndatadza here mejilimba. Ndatadza here. Waite ine mwana. Amejilimba mdo ndigumburesi. Get out. Andibude. Buda. Ndikuda mari yewindo rangu rapwanya mwana wenyu. Iwe. Andibude you lie. Munonyepa. Makandibvira kare imimi. Chale pazopwanya window ndati chii chaitika. Jesu! Chale pakakubira mari chii chaitika. Chii? Saka munorerei kana muchidaro. Wankamuinvita nezve mba mako. Muri kuti chii kwenyu? Get out. Buda. Hey Chale pari. Chale kuita Chale. Oh. Kana mchapasare kupfimba mwana wangu inini. Kupfimba mwana wangu. Nokuti Chale is handsome. It's not beautiful. Yes, beautiful. Muruchera pa mwana wangu. Pwale. Shindra jusa